Ndakazongotiwo ka piece of land kakasarira pamunda wandinorima, regai tikaisewo zvimavheji. Ndozvamuri kuonawo, mavheji ari apawo, tsunga, kovho, ayo makomba ayo amuri kuonawo. Takaisa zvedu derere, okra. Then apo pane chibage nebeans. Line iro ramuri kuona iro, pinda beans dzakatobereka zvadzo. Koita zvimuriwo zvamuri kuona. Hatitambisi land isusu, pangava pakaita padiki sei, asi tinotopatsvakira something chokupaisa. Idzo beans dzedu idzedu dzapadhuze noda kutondooma, so ndozvatee tichiita kunoku. Apa takaisa futi zvimuriwo izvo, zvikovho izvo zvamuri kuona izvo, zvisati zvanyatsa zvokudi kubata zvakanaka. Saka hatitambisi land. Iyo green green iyo itsunga mavariety katiwo kovho, tsunga, rape, yeah, zviripo zvese. Unga munyatsoiona tsunga yacho yakanyatsokusvibira. Vataisazve imwe kovho kumberi ukoko. So land hatitombotambisi, pangava pakaita padiki sei, tinotopatsvakira something chekuti tidi tipaise. Hatingazoiti muriwo kutenga, tinozondorindawo kubhucha, tondotsvagawo chinyama. So ndozvatichiita kunoku. Thank you guys, don't forget to subscribe to our YouTube channel.